Right, tichida kutenda mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yamunotipa paSaint TV. Basa richienda mberi tichida kutenda zvakanyanya nekuramba muchifollowa nekusubscribe ona wa YouTube channel. Handiti iye zvino takamira namukoma wandoda kuti tikurukure navo. Mukoma wane nyaya iri kupisa, nyaya yekuti ukaita nyaya dzekunzwa neumwe munhu achidzitaura dzinoita sefirimu, bandoda kuti mugare pasi munatsozvinzwira nyaya iri panapa. Mukoma makadii? Tinofara makadii zvenyu mukoma? Tinofara. Chekutanga mhuri yeZimbabwe yoda kutanga kuziva kuti mukoma munonzani, uyezve kuno kwatiri ndekupi mukoma? Kunoko kwatiri kuchitungwiza. Alright. Ndoitwa Kudzanai Munyanyi. Alright. Yeah. Alright, mukoma. Toda kuti mutange kutitsanangura pakutanga nyaya isusu takutsvagai nenyaya yekuti takaverengawo panews pabepa. Saka dzimwe nyaya dzoita seunge firimu uchidziverenga. Tatirege tiuye tizonatsonzwa kuti zvii zvakaitika pazuva iro imimi rakatozouya mapurisa kuzokununurai. Chii chakanga chaitika kubva pakutanga? Right, chakaitika ndechekudai. So tine imba yedu irimo muchitungwiza Manyame Park. Mukati mekuva Manyame Park kune imba yedu ikoko. Saka imba iyi ndeyamukoma wangu inini. Saka imba iyi takada kuitengesa. Pakutenga kwatikaita kumashure iri stand, chibva yangovakwa bva yasiiwa iri pachirungu toti semi finished, oti 90% to finish. Saka mukati mekuitengesa kuna ana vavakidzani vanowana mwana mai vanogara imomo, takavataura kuti takutengesa imba iyi. Kana manzwa vari kuda nezvemba iyi munoita sei? Munotitaurira. Mukati mekufambisa shoko inini ndini ndinoita zvekutengesa dzimba dzamukoma. Zviri pamutemo. Kuroti mukoma vanoita business rekuvaka dzimba here muchitengesa kana kuti? Tikati vanoita business tinenge tichitaura zvisizvo, but ungotiwo munhu akati shandewo paanoona kuti zvinhu zvake zvabuda pane zviri kutendera kuti zvidai. Handiti kana vanogona kutsvaga stand, vatsvaga stand vongovako kuchengetedzawo mari yavanenge vaita sevashanda. Ndo maitikirazo. Saka mukati mekuita chiitiko chakadaro, imba iyi yakavakwa chibva yasiiwa pairi yani zvimakore, tongoti sometime back in 2014-2015 ndo pakavakwa imba iyi. Saka vakazoti no, ngatichitengesa titsvage zvimwe zvekuita. Saka mukati mekushambadzira imba iya takanzwa kuti pane vanhu vari kuda imba mwedzi waSeptember kutanga kwake. September 2023 watabuda. Saka mukati mekudaro ana mbuya vakatanga kushambadzira. Saka ini mazuva acho ayashambadzirwa ini ndandiri kumusha. Mukati mekuva kumusha pane zvataita kugadzirisawo zvedu zvematombo ana mbuya nana sekuru. Saka ndakafonera chinzi pane mukomana ati ari kuda imba anonzi Kenneth Mashukushi. Saka wanga wari musi wechitatu, ndo pandandiri kumusha ndikati ndodzoka musi wechishanu kana Mugovera. Mukati mekudzoka kwandikaita ndakangotaura kuti ndadzoka, asi pane zvimwe zvimabasa zvandoda kumboita. Saka Saturday ndakangowadzivisa mbuya kuti ndadzoka musi wechishanu neMugovera. Then musi wechipiri Maxensen, I think wanga wari musi wa19, mbuya vakandifonera vachiti vanhu aya vari ready. Ndokubva ndataura namukoma ndikati no, vakomana aya vari kunzwa ruda imba vari ready, zvikanzi hapana chakaipa. Saka mukati mekudaro dzasvika kuma2 ndakasvika vakandimirira kumba kwambuya ndokunovatora. Kuroti vavakidzani vepaimba iyoyo, vavakidzani vepaimba yekumanyame ikoko. Saka takasvika ndakaintroducedwa nambuya vaye, handitya vakati ndiye anonzi Kenneth Mashukushi ati arida kutenga imba. Ndikati hapana chakaipa, ngatange tanomuratidza. Ndokubva tamuratidza imba ine zvese zvakaitwa ceiling zvese bva aiona. Handitya kwakubvunza price yemba tikati noimba tichida 33, sekunzwa kwatata takaita kuti mune 30 hapana chakaipa. Saka mukati mekudaro manje isi takabva tati isusu hatikwanise kukutengesera zuva ranhasi kana izvozvi une maverifications vanofanira kunoita kukanzuru. Saka ndakamupa zita rangu neID yangu inini.
ndokubva ndamupa information yepamba ndakainyora pakabepa. So ndikati iwo chienda kukanzuru but hauende nini, unoenda uri wega. Chikonzero ndoita kunge ndamanipulata system kuitira kuti kana paine zvinongedzwa zvinenge zviripo ndoita kunge ndakuvharidzira muzvinongedzwa kuti tiite kunge chinhu chedu chakamira zvakajeka. Handiti saka mukati mekudaro iye akabva ati hanzi kukanzuru ndozoenda. Ndikati why? Zvikanzi no, ndatoya ndakabata mari. Ndikati no, hapana chakaipa. Mukati mekudaro ndikati zvakanakei, iwe wataura kuti mari unayo, iri kupi? Zvikanzi ine mukadzi muguta muHarare. Saka inini ndokuti zvakakoshei kuti tinoita transaction kuHarare. Isusu hatiwanzoita matransaction akadai sokunoku, tangokuratidza but tine maloya anotimiririra, ndo anoita sei, anoita matransactions edu. Ende agreement of sale hachisi chinhu chekungoti chinhu chekuti chinongonyorwa. Handiti chiritori nemapeji akawanda, mune zvinonyorwa imomo zvinochengetedza ini newe. Handiti mukati mekuchengetedza zvaizvaini newe zvinotiita kuti tisare pakanaka, iwe uri safe ndiri safe. Akati zvemaloya kwete, maloya handidi because takamboshanda nemaloya kumashure, akaita process yauri kutaura imba ikadzamara yatengwa, dzamara ndazosvika pakuda imba yako. Ndikati kuti zvidaro hapana chakaipa, since wati uri kuda. Handiti chiregai tichienda kuguta, zvikanzi aiwa hazviti, chimira ini ndichifonera madhamu wauye, because iwe wakutoziva kuti ndine mari. Tichagozivei? Maybe unogona kuzotaura nevanhu mukazonitorera mari, tikangovawo loyawo, tikangokomplayawo, sezvo tatisina pfungwa yehutsotsi, tasina tisina kutarisirana pfungwa dzeutsotsi. Handiti saka ndakabva ndafonera shamwari yangu anoshandira kuHarare anonzi Masimba. Ndikati shamwari, ndikukumbira undibatsirewo, pane imba yamukoma wangu yatoda kutengesa but chandikukudira chekuti uite witness number 1 maverifications emari. Unongoziva kuti mari dzekunze kaidzika dzimwe dzacho dzinenge dzisina kujeka. Saka ndo zvandaiitira. Saka takatora inenge about an hour takamirira mumwe wangu achibva asvika. Ndikati otenga nemaaffidavit, zvikanzi hapana chakaipa. Saka paakasvika takabva tamuintrodusa kuti uyu ndiye Kenneth, ava ndigogo chademaya vatitsvagira customer, imba ine irida kutengwa. Zvikanzi hapana chakaipa. Tataura kudaro manje, zvikanzi mapedzerana maprocessere, tikati taonesana but aramba kuti tiende kumaloya, that's why ndazokudetsa. Zvikanzi no, hapana chakaipa. Mukati mekutaura kudaro ndakabva ndatora ID yake ndokubva ndatanga kudrafta affidavit, information yake neyedu. Saka mukudrafta affidavit yaya akabva aona zita riripo panhangirikini rangu, inini haana kuriona. Vanditi kweiwo zita rake riri kopi? Ndikati no, inini handizi rini muridzi wechinhu. Chinhu ichi chine muridzi but ndokwanisa kuchimirira zviri pamutemo. Whatever chauri kuda chese tinokwanisa kuita but signature yemuridzi inozodiwa, tinoenda kwaari, wonene zvese uneiona. Iye haana kuramba, akabva abvuma. Saka pandikadrafta kudaro, inini neuchenjero handina kuisa zita rangu, handina kuisa ID yangu nesignature yangu. Ndikati chiverenga uone kuti zvandanyora uri kugutsikana nazvo here. Ndichipa Kenneth Mashubusha patikamupa akati ndokugutsikana nazvo. Signature yako nezita rako? Ndikati no, handikwanisi kuzviisa ndisati ndaona mari. Saka iwe uchitanga wati shamwari yangu iMasimba nagogo ava vakamuverengerana mari, toona kuti zvinhu zvedu zvakaita sei zvakajeka. Kana taona kuti mari ya30,000 iripo nayo zveshuwa, tobva taisa zita rangu, tobva taisa ID nesignature. Saka shamwari yangu akati tiri papapo, todo witness yako. Zvanzi no witness, musaite sei, musatye muzukuru. Saka mukati mekudaro, handitika iye akati ndipewo chinguva chekunotora mari. Handitika haana kumboita 30 minutes akabva ati mukadzi wangu anga ari pachigowanyika but atoya nemari. Mari ndinayo iri mukabhegi. Anoziva zvimabhegi zvaizvavapa nedrip. Saka takatotiwo mari ndo mairi. Handiti zvadaro manje akabva ati chitupa chako chiri kupi? Ndokubva ndamupa kwakutarisa chitupa changu. Saka iye anga akabata foni
vabvanzi chidedza witness yako because hatingazoite transaction iri usina wako. Zvikanzi aiwa ari kuuya muzukuru wangu manje manje. Saka akatanga kuti ku acknowledgement of receipt, ndikati shamwari ndambokutaurirewo kuti zvinhu izvi kaizvi zvinoda maloya. Handiti acknowledgement of receipt nini handikwanisi kunyora, chinhu chinotoprintwa. Handiti kana chaprintwa choiswa chidhindo chine leta yedelofem ndokuti kuratidza kuti zvinhu zvedu zvakajeka. Zvanzi togona kungozviita kwacommission of oath. Ndikati unomboziva here kuti akaona value mari yaachangoti chajewo ndo mari yachaita sei yanga ichingochajwa nemaloya. Zvikanzi inini transaction rangu rekumashure ndakachajwa $10 fee. Tikati aiwa unonyepa, hakuna mari dzakadaro. Saka mukati mekudaro bva adedza chi witness yake anova Ezekiel Gwero. Handiti Ezekiel Gwero yapa akapinda akabvanza handowakomana waruda kutitengesera imba. Zvikanzi hapana chakaipa. Zvikanzi agreement yose yacho iri kupi vatabva tavaratidza ipo paiti kuti tikuratidza vanhu vakaita sei vakavimbika. Zvikanzi zita rake nesignature zvikanzi haana kuisa. Handiti zvikanzi kwewo ndiwani. Ndikati no, ini ndiri munin'ina wemuridzi wemba. Zvikanzi iwo hauna right iwo yekutengesa imba. Ndikati aiwa ndine right, bepa ndinaro. Zvikanzi vakomana imi muri matsotsi. Tatotarisana nemumwe wangu kutoshokeka kuti tatomatsotsi pachinhu chedu manje. Handiri kuona manje mukati mekudaro paya ndokubva ati tiri papo manga mave vangani postanzwa anonzi Ezekiel Gwero naKenneth Mashukushe imi mune shamwari vanga vave 2 ndo mabhaya ndo mabhaya. Alright, kubva kwati imimi namasimba Chisu Masela. Alright, handiti koita gogo chadyendi. Handiti ndo vakatsvaga mabhaya. Alright, ava gogo ende pamanga muri pamba pagogo apa pamba pari tati mudining magogo padhuze nepaimba padhuze kungobuda gedhi tongofamba totoenda just 2 blocks totosvika. Saka mukati mekudaro ka Ezekiel Gwero yakabva ati muri mbavha. Tikati kweona kuti tiri mbavha. Zvikanzi ini ndosenza ku CID fraud St Mary's. Tikati CID fraud tafrauda chi. Zvikanzi imba yamuri kutitengeserai yakatengeswa. Ndikati nani? Zvikanzi namukoma wako iwo. Ndikati kwewo mukoma wangu iwo unongoti akakutengeserai imba. Zvikanzi gwasari rakatitengesera imba. Ndikati izvozvo hatizive because ini ndindoita matransactions ake, mapepa ndinawo. Handiti zvikanzi muri mbavha, imba indakaitenga kwaari. Ndikati ani? Zvikanzi inini. Ndikati hakuna zvakadaro, haunombotenga imba wakaitenga rini? Zvikanzi I have everything. Ndikati everything like what? Zvikanzi mapepazi ese, session form zvese, agreement nemuCID uya manje. Saka tiripo pakuti muCID